akatisa negaba remari criminal ndiyo latiite isusu iyoyo nyaya iyoyo musea criminal kana papiwa mari hatisiri kuti tingaite nyaya iyoyo we don't investigate nyaya dzekubiwa kwemari kana pangoita theft inyaya yekumapurisa nyaya yacho kunyanya yedomestic yabva mundimai nababa vari kutokonana ipapa kana nyaya ichikonana vanhu ngavauye nenyaya dzekukonana kwavo vasainvolve nyaya dzemari taurai amai umba kwedu pamusoro wedhari inini nyaya yangu iri pakuti baba ava vavenga vari murume wangu for 10 years tichigara tisi takaroorana 2016 tikauya kuzogara kuno kuchegwiki taiitawo kuti maprojekti zvedu zvewo tichengetawo mari yedu tichichengetera munhamo tichitasirawo kuda kutengera vana stendi. Saka last year 2025 muna June baba vakati hanzi pane vanhu vandoda kumbadzirisa mari yangu kutauni vachibva vatanga kuita zvekumbadzirisa mari iya yaisi. Saka indakatomboramba ikati kochii since kumashure uku baba ava ndakapedzisira kusangana navo mumba 2024 vachiti hanzi musana wangu unorwadza ndobva ndatofonera mukoma vavo vakauya kumba nyaya ikataurwa akati hanzi handisi kunzwa musha mukoma wavo akati tombofamba here pamunini kana toenda kuchipatara tononzwa kuti chii chekuitika pamunhu vakati hanzi aiwa ndofamba ndega handifambi nemunhu pamukuru vakasvika pakudzokera agoko last year iyoyo muna November baba vakabva vatakura bhegi ravo rehembe vachibva vaenda kwavari kugara ndibva ndavafonera vakanditi hanzi ina ndichakuda ndakakuramba kare ndiriko kumba togara gore ne5 months ndisingarari newo zvikuru kuti handichakuda chagawama varume ngati aiwa inini hangu handikwanisi kuita izvozvo kana imi muchinge musati mandipa kupoto ndokwanisa hangu kuenda kwachifu ndonoripota nyaya yangu since imandudza kuti hamuchandida achinyora mameseji avo ndakatoroora usandinetsa ndibva watobloka namba dzavo ndisataura navo ndomamirira akaita nyaya yacho. So musiyama nyaya iripo ngavatitaurire vari kuripota nyaya kuti varikuda kupiwa murume here vari kuripota muchichida mari here tinofanira kudziseparata kana pakaita nyaya yekutorerana mari iyoyo dzikiriminal then kana iri nyaya yekurambana ndo nyaya yedu yatingabate munhu votiudza muri kuda kudiya mbai andida kuti murume wangu andibudirawo pachena vedare varipo inzwai zvekutaura adzimai venyu pamusoro vedare inini mudzimai wangu ndiye akandiramba mudzimai wangu akanditandira hembe panze mudzimai wangu ndandava neguru zvisingarari naye kusarara naye zvekusada kwake iye kuti handidi iye akati ava nemunhu murume saka ini handienderani naye class level rake saka mudzimai wangu anga achigara murengi 2 years dzese dzapera idzidzi anga achishanda murengi mugomba umu saka murengi mugomba umu aiuya kuma10 dzeusiku auya kuma10 dzeusiku ndimunga kuti inguva here dzekubva kubasa kuti shamwa tamba yako nitambe yangu ndakakuudza kuti wandindandiyo indonyarara paya saka kugara kwese kwandaita uko kweninga ndaitoona vana vadiki anga asingavabikiri ndindaisuka ndindaiita zvese iye achingomukira kuseni ozouya pamwe aitomboenda kunana ishava nemunhu waaidanana naye zvekutoti dai asina kufa munhu waiyeka taigona kuti auye mai munhu wacho akazorohwa hake nemota pagarisa saka nhau yacho iyoyo ndo yakazoita kuti ini ndikabva ndatoti ndabva pamba apa pane mudzimai wangu ndikaona vana vari kubva kuchikoro vachibva kuchikoro vanouya murengi iye wozobva navo kuma7 pamwe iye aenda kuhodha vana vaya vanosvika vachigara murengi ikaona mutsvagira musikana webasa mudzimai wangu akabva amuramba musikana webasa ndichitonetsekera nevana vangu ini ndotime yese yandaiva ndakagara ndichitoona kuti vana vangu
haana kana munhu anochengeta time yese makore. Iye ndiye akatoti iwa ndindirani. Saka murume akabva afa kufunga kwenyu ndo zvakaitwa kuti vazodzoka. Ndoona sekudero nekutoti izvezvika zvokuti gaba remari pa2 years dzaaishanda mugombo kuti titi yatiya inoita ndaishita zvekurima matime nekuchengeta huku dzacho ndo dzandatoshandisa kurima. Iye andozviziva kuti ndakatorima ndikatokohwa chaizvo ndo zvaani goro racho randakakohwa inini ndakamupa 250 US. Ndikati 200 iyi unobhadhara ambuya muna kupindurani Titaura tisi 200 unobhadharira vana vechikoro mari iyi kwabva kwatonzi nekuti pa200 pamasenflower ndakarima ndakawana 900 US. Saka inini hangu ndakamupa 250. Ndikati 200 unobhadharira vana vechikoro akabva ati alright. Saka ina ndakuzoisisa mupfungwa zvikoro zvavhariwa. Mwana wangu mukomana akabva waenera ati dada ndakupiwa ripoti. Ndati kwanopiwa ripoti kwaya ndakubhadhara. Ndoba ndakaenda bvunza uyu kuti wewe uchita hauna kubhadhara ndakakupa mari koika iye yese wakaise mari yese nemasenflower wakaisa kumauri. Ndati andamboisa ndakarima newe here ndo unoti ndakaisa kumauri andi waishanda mumureki kushanda kwako yako mari upita kuoda indarima ndakohwa yangu ndatokupa mari unobhadhara school fees. Ndakupa mari unobhadhara school fees hauna kubhadhara school fees uchiti koya masara nayo yakawanda maisa kupi. Ndozvachona zvamurikutaura. Ndozvandikutaura. Akabva atoti uchatobhadhara neiyo yandibhadhara mafees. Saka ine kubva ipapo handakubhadhara mafees. Ndakabva ndatoti inini kana ndakatokupa mari iyoyo ndakatokupa mari. Kuti ndibhadhare kuzvika ndakatokupa mari nekuti nyaya yezvakaitika zvimwezvi. Vari kuti nhasi ndauya kuti mubude pachena. But vachikoshiwa kuti ndo vakambobva mumba nemanyemwe. Sekutaura kwamuri kuita. Kuti ndo vakabva vachiti hausi klasi yavo. Vabva vaenda. Iye zvino vakuda kuziva pamuri ndo zvavari kutaura ndokunzwa kwandiri kuita. Hamene kana kukuzwa zvakanaka. ndizvo chaizvo. Taura yamai. Handina ngobvira ndabva mumba mangu baba. Foni chaitoshandisa foni 1 nababa ivavo vakuona. Vana mai vakambondipa mari yekuchikoro kuti ndinde murengi kunotengesa madomasi. Baba vakanga vasingabuditsi mari ava baba. Vakanga vasingabuditsi mari kunyange vakatengesa huku vaigara nemari yavo pahuku. Ndakamboenda kubuditsa ndichinokuta naiona. Yekuti mumwe wangu asina kundipa mari. Kuti baba havasi kuda kubuditsa mari. Changu Mangaro kumapurisa here. Kubhadhara rendi vaibhadhara ndikuvanyepera. But kuti vazive kuti vana akabhadhara rendi wozotadza kubhadharira mwana chikoro. Avatombozivi. Kana munhu achitaura munotera Baba ava vatombozivi kuti mwana anobhadharwa school fees zvayo kubva ndichitanga kunyoresa vana. Ndakatotanga kunyoresa vana nemari yekuhodha madomasi ndichitengesa musika. Mari yavo vaigara nayo. Vaitotaimira kuti ini ndikabuda nevana vachinda kuchikoro vosara votenga mazai ave 50 cents. Ukasvika kumatakishopu kwedu vanotovaziva baba. Votenga chingwa chavo che50 cents chiguru nemazai ave ekoini nekamukaka kavo kekoini. Vosara vobika tea vodya vana vaenda kuchikoro. Manheru vaitotaimira kuma3 o'clock vogadza chigoro chavo votenga nyama yavo yegula vozvibikira baba. Ndo zvavanga vakuita. Haisi nyaya here kuti panga panzi baba nevamwe baba. Hapana vamwe baba vavari kutaura. Kuna kana baba vakamboitika muupenyu hwangu ndinozva murume amai tofunga kwese hatipanapa hatida kuti dzikoro risiniyo mabvunza baba vakuda kuti mufungei. Yes. Makatorambana kudhara kai akaramba munhu apise kuko baba vakaramba mwe ndiani mirai kanzi kamufamubvisa bhuku roumbe aiwa tati kuti akaramba mwe ndiani ndivo vakabuda kumba vakarongedza hembe dzavakandisiya pakandisiya ndopandiri kungogara nevana vangu ipapo. mabudiro andakaita ini pamba uyo mudzimai wangu akafonera landlord akabva ati mubvunzo wabvunzwa wanzwerei uchiri kuti chiine mukadzi uyu tindozvada kuti chipedze. Inini mudzimai wakuti isagupuro chete mupe gupuro Talking of divorce. mupe Vosungurana umwe ari kumboita zvekuchengeta. Vochengeta vana. Umwe ari dai vosunguka mutari. Next God.